titende Mwari nemumwe mukana watawaniswa naMwari kuti tishumire ukuru hwavo. Sanganiswa panguva ino ndichiita semunhu ane mubvunzo kuvana vesangano nekukereke kuti kutenda kwedu kuripi, nokuti imwe nhau yainyanya kutaurwa naKristu pese paiitika chiitiko chaizoratidza kushamisa kwake. Mushure mekunge vadzidzi vavhunduka dzimwe nguva yakanga iri storm, aizovabvunza achiti kutenda kwenyu kuripi. Ndiwo mubvunzo mumwe chete wandiinawo kuvana vaMwari nekukereke yaMwari, kuti kutenda kwedu kuripi. Nekuti mumazuva edu tinoita sekunge takakategoriza Mwari uyu kuti kune zvinhu zvaanogona uye kune zvinhu zvaasingagoni. Nyamba ndiye muridzi wedenga nenyika, zvose zvakaitwa ndiye. Uye New Testament inoparidza pachena kuti with God nothing is impossible. Kutenda kwedu kuripi? Ndichaverenga nyaya yakajairika zvikuru, nyaya yekurapwa kwaNaamani. Uye ndichazonoverenga yandingati reference verse ku New Testament, ndichiparidza nauye kuti kutenda kwedu kuripi. 2 Kings chapter 5 verses 1 to 15 ndichaverenga selected verses. Zvino Naamani mukuru wehondo dzamambo weSiria aiva munhu mukuru pana tenzi wake, aiva munhu aikudzwa nokuti tenzi akabatsira vaSiria kuti vakunde hondo dzavo. Asi aiva munhu ane simba noumhare, asi akanga aina maperembudzi. Zvino vaSiria vakanga vandorwa vachiita mapoka vakandodzoka nomumwe musikana muduku wavakanga vatapa kunyika yaIsraeri. Musikana uyu aishandira mukadzi waNaamani. Musikana uyu akati kuna tenzikadzi wake, munoziva here kuti dai ishe wangu akasvika kumuprofita ari muSamaria, vangadai vakarapa maperembudzi avo akapora. Naamani ndokubva opinda mumba ndokuudza ishe wake kuti musikana watinaye wenyika yeIsraeri ataura zvokuti nezvokuti. Mambo weSiria akati, enda hako ndigokutuma netsamba kuna mambo waIsraeri. Tichajamba ndinde from verse 9. Naizvozvo Naamani akaenda namabhiza ake nengoro dzake akandomira pamusuo weimba yaElisha. Elisha akatuma nhume akati, enda munoti kuna Naamani, enda undogeza kanomwe muna Jorodhani, muviri wako ugosinira ugopora. Asi Naamani akatsamwa kwazvo, akabva aenda achitaura achiti, onaika ndakanga ndichiti zviro kwazvo achabuda akauya kwandiri, omira achidaidza zita ratenzi Mwari wake, achibata-bata muviri wangu kuti pane chirwere pagopora maperembudzi angu. Ko, Abhana naFaripari, dziya nzizi dzokuDhamasiko, hadzina here kunaka kukunda rwizi rwaIsraeri Jorodhani? Ko, handingaende here kwadziri ndikandogeza? Naizvozvo akadzoka ndokubva aenda akatsamwa kwazvo. Asi varanda vake vakauya vakataura naye vakati, nhai baba wedu, kodai muprofita akuudzai kuti muite chinhu chikuru, mungadai musina kuchiita here? Ko, ndoda zvati kwamuri, gezai chete mugorapwa, ko marambireiko? Ipapo Naamani akabva aburuka akandozvinyudza muna Jorodhani kanomwe, sezvakanga zvataurwa nomunhu waMwari. Muviri wake ukasinira somuviri wemwana muduku, akabva apora. Iri ishoko raMwari, ngatirigamuchirei nekutenda. Toda kunoverenga reference verse gospel yakanyorwa naLuke, the gospel according to St. Luke chapter 4. Toda kuverenga verse 27 yoga. The gospel according to St. Luke chapter 4 verse 27. Uyezve muIsraeri makanga muna vanhu vazhinji vaive namaperembudzi pamazuva emuprofita Elisha, asi hakuna mumwe wavo akanatswa kunze kwaNaamani oga wokuSiria. Ngatigamuchirei shoko iri, nokuti shoko benyu rinopa upenyu. Tinamate.
Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Nhau iyi yamakatidaidzirai nhau yekutenda. Nokuti ndo zvinonyorwa wani neuya anonyora Hebrews kuti hatigoni kufadza Mwari kana tisingatendi. Chapter 11 verse 6. Uyewo Pauro paanonyorawo kuna vakorinde vechipiri chapter 5 verse 7 anoti we walk by faith and not by sight. Help us, Father. Help us, Holy Spirit. Because tinofamba kazhinji nokuona, saka patinoona tobva tavhunduka. Patinoona tobva tati hazvigoneki. Nyamba we should walk by spiritual eyes and believe and say that with God all things are possible. Tibatsirei nekutsanangura chizaruko pamusoro pemarapirwo akaitwa naAmani. Mutirapewo nokuti tina maperembudzi aya. Mutirapewo Kristu, mutipe upenyu. Ndanamata nekutenda zvino Baba kuti ndizvidzikise kwazvo imi mukwirire, ndirege kuzivikanwa asi imi Jesu mugozivikanwa. Kuti zvimwe pada nemharidzo iyi kune mumwe angarapwa akaporeswa. Muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene, tanamata nekutenda. Amen. Old Testament. Kune vanotsanangura vanonzwisisa kuti Old Testament mumvuri wezvinhu zvakanga zvichizouya. Mumvuri wezvinhu zvakanga zvichizoratidzwa. Izvo zvizhinji zvazoratidzwawo mumazuva edu nenguva dzedu. Tinogona kudivide Bible into 3. Kuti Old Testament is the age of the Father. The first advent of Christ, the writing of the gospel and his ascension, kudzokera kudenga, can be called the age of the Son. Kuzobvawo pabhuku raActs rinova the Acts of the Holy Spirit, the Acts of the Apostles, kusvika kuna Revelation, we can call that this age to be the age of the Holy Spirit. Saka Bhaibheri rinogona kupatsanurwa richiburitsa Mwari vatatu mumwe. Mu-Old Testament vari Baba, muma-Gospels ari Mwanakomana, mumatsamba ari Mweya Mutsvene. Saka ndanoverenga nyaya muma-days aBaba. Asi mukazoverenga zvinonyorwa naJohani 1 John chapter 1 verse 1 to 3 anoti tinonyora tichikuudzai nezveshoko rakanga riripo, rakagara riripo nanhasi. Takanzwa nezvaro, takazorionawo isu nameso edu, tikazoribatawo isu namavoko edu. Ndiro shoko ratinonyora tichikuudzai nezvaro. Kurati John hakuti we are now witnessing about that which was a shadow in the Old Testament. We are witnessing pamusoro pechiya chakazoratidzwa muma-Gospels. Ndo chatiri zvapupu zvacho. Ende John anoti hatingonyori tichikuudzai nezvatakanzwa, tiri kunyora tichikuudzai nezvatakazoona tikabatawo nemaoko edu. Kureva kuti dzimwe nguva ivhangeri yaBaba inonyanya kushanda kune vanhu vakaexperience Baba. Nokuti dzimwe nguva tinonyanya kuparidzirwa nevanhu vakanzwa nezvaMwari vasina kuexperience Mwari. Ndosaka muchizoona kuti dzimwe nguva dzimwe mharidzo dzinozosvika kwatiri ari mabhera anorira asina zvaanoreva. Nokuti the Bible was never meant to replace God. The Bible was meant to lead us to God. But kazhinji tinogona kuzotsanangura Bhaibheri totadza kutsanangura ari kutaurwa neBhaibheri. Saka ndogai ndibve ndabatsirawo kereke pamusoro pezvandoda kutaura kuti kutenda kwedu kuripi. Nokuti dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti kana munhu akatsanangura Bhaibheri zvakanyanya sezvandiri kuita, tobva tati ana Mwari. Ingawa ni ticha asingatombotendi anodzidzisa religious and education kuchikoro, anenge achidzidzisa zvamazviro kwazvo chokwadi cheBhaibheri, asi asingatendi mariri. Even Lucifer paanoedza Jesu wakamuedza achishandisa Bhaibheri. Kwakanyorwa kunzi ukadonha iwewe, mapisarema anoti ngirozi dzinokugama.
Saka pane mutsauko pakati paBible scholar naBible believer. Kereke yanga yakamisirwa nevanotenda kuna Kristu kuti vave maBible believers, not Bible scholars. Nokuti munyika yatakurarama rinotsanangurwa kwazvo nevanhu vari kure kure kwazvo naMwari. Upenyu hwavo, mararamiro avo vari kure kure kwazvo naMwari, asi vachiritsanangura muzokwadi. Nokuti the Bible was never meant to replace God. So the Old Testament was a shadow of the things to come. Waiva mumvuri wainongedzera Kristu. Saka tinosangana namatypes anorepresenta Kristu. Tosangana nemimvuri yairepresenta Kristu. Nyaya yaNaamani ine mimvuri yakawanda inomiririra Kristu. Inzwai hama, Naamani ndikomanda wearmy yeSyria. Naamani una maperembudzi. But pandinetsa ndepatsanangurwa pachinzi tenzi akaita kuti Naamani akundire hondo dzose dzavaSyria. Ende tenzi akanyorwa apa ndi capital letter T. Kureva kuti tenzi uyu ari kumiririra Mwari waIsraeri. Mumadays aya Mwari wakanga akazviratidza kurudzi nonzi Israeli as a chosen nation. Kwaitotendwa kuti Mwari haangave Mwari wedzimwe ndudzi, ndiMwari chete waIsraeri. Nokuti Mwari wakanga akaronga kuti the plan of salvation itange kuzivikanwa nerudzi runonzi Israeli. Israeli tigoita model kwairi kuziva Mwari. Saka Mwari muOld Testament wainzi Mwari waIsraeri. Saka naivo vaIsraeri vakanga vasingatendi kuti Mwari ungabata mabasa anoshamisa navamwe vanhu vasiri maIsraelites. But chiri kundishamisa patext iyi. Text iyi iri kuti iye Mwari waIsraeri ndiye waibatsira Naamani the Syrian army commander kuti ahwinire Syria hondo. Pakutoburitswa yeshado yekuti Naamani mutadzi asingazivi Mwari ari kushandiswa naMwari. Zvinobuda papiko pekuti Naamani akanga asingazivi Mwari. Nokuti munonzwisisa mukavarenga munyaya iyi mukaenda nayo mberi. Inozokuudzai kuti paakazoporeswa maperembudzi ake, Elisha aramba chipo. Naamani anoti nditendereiwo kutakura dhaka reIsraeri, ivhu reIsraeri, ndiendewo naro kuSyria. Kuti ndichirega kupira mipiro kuna vamwe vaMwari, ndikanorigadzika muSyria ndatakura Mwari waIsraeri. Kuti pandinopira mupiro ndiri kuSyria ndenge ndichipa kuna Mwari waIsraeri, ndakamira padhaka reIsraeri. Paakaziva Mwari ndo paakakumbira ivhu reIsraeri. Kureva kuti Naamani ari kushandiswa naMwari asati aziva Mwari. Pari kuburitswa Romans 5 verse 8 ndo yaitwa depict nenyaya yaNaamani kuti while we were still sinners Christ died for us. Nyasha dzaMwari dzakawanzwa kwazvo patakanga tichiri vatadzi. Tisati tada Mwari, iye Mwari wakatida. Inzwai hama, ndinoparidza kune mumwe munhu anochema nekuda kwekurambwa nehama, nokuda kwekutambudzwa navavengi, nokuda kwekuvengwa musociety kana mumhuri kana mucommunity. Usacheme, nekuti kuna akakuda uchiri mutadzi, akakuda neinonzi agape type of love, unconditional love. Chandinofanira kuzvirimainda when people bill to me, kungoziva kuti ndakadiwa naBaba, the creator of the heavens and the earth. Handiziva anochema, but kuna akakuda usati wamuziva. Ndiye Mwari wokudenga, rudo rwake runoshamisa. Mumwe akaruona rudo urwu ndiDhavhidhi. Anoti hasha dzake ndedzenguva pfupi, asi ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Mapisarema chapter 3 verse 5.
kuchema kungatouya usiku asi mufaro manje mangwanani. Ndo zviri Mwari. Iwe hama wakanditeerera, usacheme nekurambwa navanhu. Wakadiwa nawamasimba ose, wakadiwa naakakirieta vanhu. Naamani ari mutadzi, Mwari wakatanga kushanda naNaamani nokuti denga rina Mwari akatida tisati tamuziva. Saka ndinotsvaka vana vaMwari vanogara vaine mufaro nemufasha. Mufaro wavo ndokuti takadiwa nawamasimba ose, unchangeable God. Uye akanzi naNumbers chapter 23 verse 19, Mwari haazi munhu zvekutanga reve nhema, haazi mwanakomana womunhu zvekuti angashanduke pane zvaakataura. Handiti zvaakareva anotozviita. Akati hatizimiswe tiri musoro. Akati vavengi vanoenda nenzira 1 vanodzokera nenzira 9. Akati you shall be lenders of money, not borrowers of money. Iye akataura zvinhu izvi ndiye akatida nerudo runoshamisa. Wakada Naamani muSiria, muGentile, akataka kumuhwinisa hondo. Iye Naamani wacho asingazivi Mwari. Rudo rwaMwari rwakanyanya kudzama. Ngatipemberei mudzimba dzedu, ngatipemberei mumakereke edu, tichipemberera rudo rwatakaratidzwa naMwari. While we were still sinners, Christ died for us. Haana kungodiwa chete. Naamani akadiwa nekondishini yake iyoyo. Waive namaperembudzi, wakanga asingazivi Mwari. Saka haana kungodiwa chete, akadiwa nekondishini. Mwari unotida nekondishini dzedu. Vanhu vanotida mushure mekunge vati classify, asi Mwari unotida sezvatiri. Haana kungodiwa chete. Bible rinoti adiwa nenzira idzi. Mwari anoti kana akada munhu unobva amuratidza favor yake. Hakuna akadiwa naMwari akasaratidzwa favor. Ndo mufaro wangu muna Mwari uyu. Nokuti Mwari akada munhu akadaira kurudo rwaMwari, Mwari unomuratidza favor. Unomupa favor. Ende favor unaiona papi? Ari kurwara namaperembudzi asi ndiArmy Command. Achirwara ari pabasa, favor yaMwari. Uchirwara kudaro Naamani uri pabasa nokuti Mwari akakuda ane favor. Mwari uyu ngaakuitirewo favor. Nekuti vanhu vanorwara vanotarisirwa kuti vane zvinhu zvavasingazogoniwo kugona muupenyu nokuda kweurwere hunenge hwabata nyama dzavo. But achirwara kudaro aitohwina hondo, une zvinhu zvauchagona nekuda kwefavor yaMwari. Vanhu vachiti waparara, vanhu vachiti hapana chichabuda kwauri, nekurwara ikoko une zvinhu zvauchagona. Nekuti Naamani aine maperembudzi akahwina hondo dzavaIsiria. Mwari ngaatibatsire. Tina Mwari unokonzera supernatural, zvinhu zviri supernatural kuti zviraramike muupenyu hwedu, extraordinary things. Namaperembudzi ari kuhwina hondo, achirwara kudaro hondo dziri kuhwinika. Ndinoparidza muzita raJesu, iwe wakanditeerera, Mwari ngaakugonese zvimwe zvinhu beyond simba rako. Mwari ngaakugonese zvokuti vanhu vakatarira vanoti ndo munana uyu munhu hana Mwari uyu. Naamani akahwiniswa hondo iye ari murwere. Handi izvozvo zvoga, honai zvimwe zvinoitwa nefavor kana tadiwa naMwari. Murayiro wamaperembudzi muPalestinian world wakanga wakada kufanana. Ane maperembudzi wainzi ngaachinogara musango, akapfeka marengenya, akagerwa musoro achideedzera kuti ndakangora. Saka Naamani avati kuna maperembudzi, ndiri kushamisika kuti waitogara muguta. Kureva kuti kana Mwari vakatida, Mwari vakatipa favor, kune mirayiro inoshandurwa kune vana vaMwari. Kune mirayiro isinga apply kuvana vaMwari. Vana vane favor vane mirayiro isinga apply kwavari. Ndosaka muchinzwa Kristu achiti muchadya chefu asi hamufi. But murayiro watinoziva, the natural law, ndeyekuti roga ikapinda mandiri ndinofa. But tina Mwari anogona kukonzera kuti chinopinda chichifanira kundiuraya chinonova pain killer. Kune mirayiro, natural laws dzinoshandurwa. Murayiro unoti ukaroiwa nemuroyi unofa, but kune vana vanoroiwa vasingafe. Nekuti kune mirayiro inoshandurwa naMwari kuna avo vakagamuchira favor yaMwari. Murayiro waiti kana munhu ane maperembudzi
Wakufanira kunogara musango achidedzera kuti ndakang'ora. But Naamani nekuti akatakura favor yaMwari, Naamani akanga achigara muguta. Nekuti Mwari unochinja mirayiro kunavo vakadiwa vanozivikanwa naye. Handizivi kuti kune murayiro wakaisirwa. Dzimwe nguva kune murayiro wakatotarwa kuti mimi nerudzi rwenyu hakuna kana hwana anobudirira. Mirayiro iyoyo ngaishandurwe muzita raJesu. By the favor and the love of God. Muri iyoyo yakaisirwa chiga ndinoparidza kuti ichabudirira zvichashamisa nyika. Kune vanhu vakanzi vanofa vari marombe, ndinoparidza muzita raJesu tina Mwari anoshandura mirayiro. Zvakakandirwa fodya pasi, zvakagarirwa dare vakapedza zita rako. My God, the creator of the heavens and the earth, ngaashandure zvakarehwa. Mirayiro iyoyo ngaishandurwe. Waifanira kugara musango. But nokuda kwefavor yaMwari, Naamani uri kugara muguta. Bhaibheri robva rati akabatsira Syria, asi akanga aine maperembudzi. God can use even those with their own problems to bring honor to others. Iwe, nekondishini yako iyo inosorwa nevanhu, you shall bring honor to others nekuda kwenyasha dzaMwari. Vanhu vachaponeswa nemunhu anga asingatarisiri kuti anga vayamure muupenyu. With that condition that you are carrying right now as I preach, you are going to bring honor to many of the people vanokusora. Nokuti nyasha dzaMwari nefavor yake zvikawira munhu nenyika inokashamadzwa nazvo. Asi zvakadaro, Naamani wakanga aine maperembudzi, achihwina hondo, aine favor yakadaro, achishandirirwa mirayiro, achidiwa necondition yake. But there was a battle he could not win. Akahwina dzimwe hondo dzose dzaakanorwa, asi kune hondo yaakatadza. Hama, haungagoni zvese muupenyu. Kune zvimwewo zvinotirambira. Ende zvinotirambira hazvirevi kuti zvarambira Mwari, zvarambira isu. Maperembudzi yakava hondo yaakatadza kukunda. Haugoni zvese. Vanhu vaitogona kutaura kuti tine murume anotihwinira hondo anonzi Naamani, asi vaizongopedzera vachiti ana maperembudzi. Uchinatsoona kuti kune vanhu vari successful in many areas, asi kune area inenge ichinetsa. Iwe wakanditeerera, une area yanetsa. Vanhu vakataura nezvako vanokurumbidza mune dzimwe nzvimbo, asi kune nzvimbo yavanoti asi. Kune area yanetsa. Wabudirira kwazvo, wapasa chikoro, wapfuma kwazvo, but kune area inonetsa mulife. Nokuti vanhu muupenyu hatingagoni zvese. Naaman was a successful army commander, but kune hondo yaakatadza kukunda, ihondo yamaperembudzi. Not only that, Naaman mukamuverenga zvakanaka, he was a rich man. Zvinooneka nepfuma yaakainda akabata kuna Elisha. Dai ndaive nenguva ndaitsanangura kuti pfuma iyi yakanga yakamira sei, but wakanga ari a rich man. Munotoona even neprocession yakaenda kuna Elisha. With all the above, with all the riches, he had leprosy. Kune zvinhu zvisingadi mari muupenyu. Ukaita mari usadadire vamwe. Kune zvinhu zvinoda munhu, not money. Ende vanotoita business vanotokuudza kuti what we need is not money, what we need is social capital. Vanhu vangani vari associated nebusiness rako. Saka chinokosha haizi mari, chinokosha vanhu vanouya mubusiness. Saka hama tiri vapenyu, ngatiregei kudadirana panyika savanhu. Naaman was rich, but his riches hadzina kumubatsira paleprosy. Nekuti handi zvinhu zvose zvinopedzwa nemari. Handisi kuti chiregai kuita mari, itai mari, asi hazvisi zvese zvinoda mari, zvimwe zvinhu zvinoda munhu. Tisadadirane muupenyu, nokuti hazvisi zvese zvinoda pfuma. Naaman was rich, but his riches hadzina kumubatsira kupedzwa kweleprosy. Inzwai hama makanditeerera. No man's greatness, no man's riches can set him out of the calamities of this world.
Murume anogona kukubatsirai nekutibatsira zvakanaka ndiJobho. He was a rich man in the land of Palestine. But one day zvese zvakaparara. Nokuti no man's greatness or riches can set us out of the reach of the calamities of this world. Saka patinenge tiri vanhu vari kuitirwa zvakanaka panyika naMwari, ngatidzikame. Nokuti hakuna chinhu chatingawana panyika ino chinorambidza macalamities to come upon us. He was rich Naaman, but no riches dzakarambidza maperembudzi kuti auye muupenyu hwake. Ari rich kudaro, Naaman had a sick board under rich coverings of this world. Izwa hama, munoziva here kuti kune vanhu vakawanda vamunoyemura. But muri kuvayemura nekuti vakakavwa nema-rich coverings. Asi dai maizoziva zviri mubhodhi yavo, dai maizoziva zviri mumiviri yavo, dai maizoziva zviri mumwoyo, dai maizoziva zviri muupenyu, maizoona kuti ndiva naNaaman with riches covering them, but having a sick board. Ukazosvika padhuze ndo paunonzwa kuti murume uyu une maperembudzi, unozvinzwa nesime unobuda pamaronda acho. He was a rich man, rich covering him, but those riches could not barricade the calamities of this world. Zvadaro vaenda kunorwa hondo. Bhaibheri rinoti vakahwina hondo vachirwa navaIsraeri. Apa Mwari ari kuhwinisa hondo dzeSiria ndiMwari weIsraeri, asi ari kubatsira Naamani kuti ahwine hondo dzavaSiria. Vaenda kunorwa navaIsraeri. Bhaibheri rinoti vakatapa kamusikana kechidiki nobva vauya nako kuSiria, a little girl. Vakagadzika mumba maNaamani kachishandira tenzikadzi kurati mudzimai waNaamani. Kamusikana akanopota kachicherechedza kachiona kutambura kwemurume akapfuma, kuti hongu akapfuma but chirwere ichi chiri kumutambudza. Kamusikana aka kanoti kuna tenzikadzi wako, mudzimai waNaamani, kana ishe wangu akaenda kuSamaria, kune munhu waMwari ariko anonzi Elisha, maperembudzi aya angadai akapora kare. Mai havana kuita nharo nekamusikana nekuti hazvizi nyore kugamuchira meseji yoriponiso ichibva kumwana muduku. But mai havana kuita nharo. Vakabva vati Naamani paakapinda mumba, vakabva vaudza murume wavo kuti ndo zvataurwa nekamusikana kati inako, kati mukaenda kunyika yeIsraeri kune munhu waMwari ariko anonzi Elisha munoporeswa. But ndo nyika yavakanga vabva kuchangorova nehondo. Zvataurwa nekamwana aka zvinoti remei kwandiri newe. Kamusikana aka kari kuti zvamuri kuda mumba munomu zviri kumhandu dzenyu. VaIsraeri vamakarova nezuro ndo ane anza yemaperembudzi aya. Ndo patakaomeserwa nedenga. Dzimwe nguva zvinhu zvauri kuda zviri kumunhu wausingade. Zvakapiwa munhu wausingade, munhu wausingafarire, munhu waunozvidza, munhu waunozvonda. Ndiye ane salvation yako. Inzwai, healing yaNaamani iri kurudzi rweIsraeri rwavakarova nehondo nezuro. Zvataurwa nemusikana uyu zvakaoma. Panodiwa kurasa kudada. Kune vanhu vane kudada kunoramba kukumbira rubatsiro. Vamwe vanhu vangada vakayamurwa kudhara vakaporeswa nhamo dzavo dzavainadzo muupenyu, but vakaudzwa zvinhu zvinopesana namafungiro namaonero avo. Zvamuri kuda mumba munomu zviri kumhandu dzenyu. Zvinotora spirit of humility, humbleness, kuti ubvume kuenda kuna Elisha kuIsraeri, kuvanhu vamakanga muchiti ndo mhandu dzedu. Now musikana ataura, Naamani unoudza ishe wake, the king, kuti maperembudzi angu aendanzwa kuti anoporeswa. Ndo pane meseji yekutenda yandiri kuti nhai mikereke, kutenda kwedu kuripi pakuti kudii. Nokuti ndanzwa Luke achitaura pachena kuti kwakanga kuine vanhu, Luke 4:27, kwakanga kuine vanhu vana maperembudzi akawanda pamazuva eOld Testament, pamazuva aElisha, asi Naamani oga ndiye akarapwa. Neimwe nzira tiri kudzidziswa kuti
in the Old Testament nekuti vaitenda kuti kana munhu achinge abatwa namaperembudzi chatamirira iguva rake. Ende kwaitonzi kana vachinge vakukudzinga mucommunity, a burial service yaiitwa wakamira mberi, vozokudzinga wobva waenda. Vaitopronounza kuti ivhukuvu nekuti wakanga usingazovigwi nenzira inovigwa vamwe vasina maperembudzi. Saka vaigara vaita burial service. Kurava kuti vanhu vane maperembudzi vaigara vavigwa kudhara. Old Testament yaitenda kuti tiri testament yemurayiro. Murayiro unoti abatwa nemaperembudzi dzingirai musango, kana madzingira musango mamirira guva rake. Nekuti vaitenda kuti maperembudzi haarapiki. Uye kwakanga kusina munhu akambenga arapwa maperembudzi. Kamusikana kakawa nepi nyaya yekuti maperembudzi anorapika iko kusina record. Kurava kuti kereke yamazuvano yashaika vanhu vanobreka marecords. Handiti kereke inotenda kuti HIV and AIDS hairapiki. Handiti kereke inotenda kuti cancer hairapiki. Handiti kereke inotenda kuti COVID-19 hairapiki. But ndiri kuona kamusikana kari kuti chirwere ichi kunyanga chisina record yekumborapwa. Naamani akaenda kuIsraeri, maperembudzi anopera. Ndati awanepi message, awanepi faith yekuti maperembudzi anorapika. Ndoda kubata musikana uyu, ndichibata nemudzimai anonzi Naamani. Zvazvinoreva ndezvekuti chinhu ichi ishado. Mudzimai waNaamani ndiye mukuru mumba umu. Mudzimai anomiririra chechi. Kurava kuti mudzimai waNaamani iOld Testament church. Old Testament church inotenda kuti kana munhu aane maperembudzi tangomirira guva rake. Ndosaka muri kuona munhu auya taverenga kuti mudzimai waNaamani hapana zvimwe zvaari kuita kubatsira murume kuti maperembudzi apere, nekuti anotenda kuloya yemaperembudzi kuti kana abata munhu chatamirira iguva rake. Saka mudzimai waNaamani anomiririra Old Testament church inoti kana munhu abatwa nemaperembudzi tamirira guva rake. Kuka musikana kanomirira nekuti musikana anomirira church. Musikana anomirira New Testament church inopikisana neOld Testament church. New Testament church haifambi nelaw. New Testament church inofamba nefaith negrace. Saka musikana ari kutenda kuti by the grace of God ushered in the New Testament, leprosy inorapwa ikapera. Kana Kristu achinge aratidzwa, hakuna maperembudzi anoita nharo naKristu. Ende honai kamusikana aka kakauya through persecution. Vanhu ava pavakaenda kunorova Israeri nehondo, ndo pavakauya nekamusikana kadiki. Kurava kuti the new church iri yechidiki, the young church, the New Testament church, ndiyo ichaparidza zvanga zvisingazivikanwe zvekuti maperembudzi anoporeswa. Nyika yakanga isingazvizivi. And the New Testament church ichazviita sei? Kurava kuti nyaya yataverenga inomiririra Acts chapter 8 verse 4. Acts chapter 8 verse 4 inoti vadzidzi pavakanga vava maapostora Jesu akwira kuenda kudenga, vakarohwa nepersecution munyika yeJerusarema. Ndomba vapararira pasi rose vachiparidza Kristu. Kurava kuti persecution ndo yakaita kuti nyaya dzisingazivikanwe kumaGentiles dzizivikanwe. Vana Filipi vakauya kuAfrica, vadzidzi vamaapostora varohwa nepersecution. They preached Christ with the demonstration of power. Mimvuri yairapa varwere, mahandkerchief airapa varwere. Chichiri kuitika persecution ndo ichaita kuti vanhu vasingazivi the wonder working power of God izivikanwe nenyika dzose. Saka kamusikana aka kanomirira New Testament church ichaparidza simba raMwari mushure mepersecution. Kakanotorwa nehondo. Nyamba hondo iri kuitira kuti vhangeri riparidzwe with power. Ndo zvashota mugeneration yedu, ndo zvashota muchechi dzedu. Rinongori vhangeri risina power.
We need the demonstration of power, the New Testament church. Inzwai vana vaMwari makatiteerera. Kwakanga kusina munhu akamborapwa maperembudzi. Kwakanga kusina record. Tinowanzoshanda namarecords nezvinhu zvatinoziva. But isusu taakuda marecord breakers. Vanoti all things are possible with God. Hatichashandi by sight kuti chirwere ichi hachisachamborapika. Maakumuvha nesight. We must move by faith. Kereke, I am challenging vafundisi vanhasi. I am challenging vaparidzi vanhasi. Kuti Mwari watinonamata hatifaniri kumuita categorize kuti izvi anogona. Musoro anogona kurapa. Mudumbu anogona kurapa. Mweya wetsvina anogona kudzinga. But cancer, handifungi kuti Mwari uyu anoigona. HIV, handifungi kuti anoigona. Ndinoziva kuti ndichitoparidza kudai kune vari kuseka. Vachiti shasha iri kuparidzai inozivei. Hongu ndinogona kutadza kuziva. Chandinoziva ndiMwari wakasika denga nenyika. Akaudza zuva nguva yekubuda nenguva yekunyura. Akagama makungu akaudza nguva yekugumira. Nheyo dzakagama nyika ndiye akadziseta. Ndiwo wandinonamati wandinoti kune chinhu here chingamukona. Inga ndo zvakataurwa wani. Asvika pana Sera iri ngirozi. Achitaura naAbhurahama anoti gore rinouya nenguva dzino Sera anenge ane pamuviri. Nomutoo wekubereka kwamadzimai vazhinji vanoguma pa45. Sera akanga atoo ku74 years, 75 years. Nguva yekubereka yakanga yasopfuura kudhara. Sera ndobva aseka zvikanzi Sera asekei. Abhurahama anoti handina kuzvinzwa nekuti shoko ade pavakazoenda pana Sera. Bhaibheri rinoti nokuti akaseka mumwoyo. Sera anoti handina kuseka. Ngirozi ndo dzakanzwa kuseka nokuti chasekerwa mumwoyo chinozikanwa bedzi naMwari nokuti Mwari ndo vanogona kuridha mwoyo. Zvoreva kuti kunyange ndichiparidza faith yemarecord breakers kune vanoseka mumwoyo vachiti HIV murume uyu haaizivi. Ini ndiri kuparidza, inzwai hama. Ndikanamata kuti uporeswe zvikaramba hazvina kurambira Mwari, zvarambira ini. Tine tsika yekufunga kuti zvarambira isu vanhu zvarambira Mwari. Ndo kereke yatiri kurarama nayo nhasi mugeneration yedu. Inoti zvayakonewa iyo inofunga kuti Mwari wakonewa. Ndikakunamatira musoro ukaramba kupora zvarambira ini hazvina kurambira Mwari. Tiri kuda kereke yevana vechidiki. Inzwai. Pashandiswa mwana mudiki kuunza healing kuna Naamani. Rimwe zuva vadzidzi vanotaura naJesu. Vanoti ndiani achange ari mukuru kana maenda. Bhaibheri rinoti Jesu wakatora mwana muduku akamugadzika pamberi pavo. Akati hanina anoda kuziva mukuru ngaaite semwana mudiki nokuti umambo hwekudenga ndiwo vadiki vakadai. Inzwai rimwe zuva. Jesu unoti achiropafadza vana vadzidzi vakatanga kuvadzinga. Jesu anoti musavadzivise. Regai vana vadiki vauye kwandiri nokuti umambo hwekudenga ndiwo vadiki vakadai. Kureva kuti denga ndere vadiki, denga harizi revakuru. Makuriro andakaita ndichikuparidzirai kudai ndikangoda kuripinda neukuru hwangu handipindi pakuti kudiregai nditsanangura. Jesu ari kuti denga richapindwa kwete nevanhu vari childish, richapindwa nevanhu vari childlike. Ndinorevei kana ndichiti denga ndere vana vadiki. Childlike ndo lifestyle inofanira kuraramiwa nayo nechechi kana kuti namaKristu. Mwana mudiki hakuna chinhu chaasingatendi. Mukwidze paplatform yakakwirira. Muudze uri mai, muudze uri baba kuti jamba ndinokugama. Iye achinyatsoona kuti ndikajamba vakasandigama ndinofa. Anojamba wai nokuti anotenda kuti mai vangu, baba vangu havandisii ndichiwira pasi. Mwana mudiki ane faith. Ndosaka Jesu achiti vanopinda denga ngavaite sevana vadiki. Zvinhu zvinoda logic kumwana mudiki haadi logic. Mwana mudiki haashandi nelogic, mwana mudiki anoshanda nefaith. Ndo Bhaibheri richiti hatigoni kufadza Mwari kana tisingatendi. Chechi yakazara vanhu vanoanalyza. Chechi yakazara vanhu vanokritika. Chechi iri kuda vanhu vefaith, spiritual beings, but chechi yazara vanhu vari mascholars. Kereke yanhasi ndinoikumbira nenyasha dzaMwari
kuti izare vanhu vari filled by the Spirit, the Holy Spirit. Tirege kushanda namabhuku atinoverenga. Hatizivi Mwari nekuinda kutheological college. Kutheological college kunotibatsira kuziva zvaMwari, but kuziva Mwari is a personal experience. Kuziva Mwari kufamba naMwari. Kereke iri kutsvagawo vanhu vanorarama mairi sevana vadiki. Mwana mudiki ukangomutuka 2 minutes kana ikakutokusekerera. Mwana mudiki ukangomurova in the next minute kana ikakutosekerera amurova. Asi mukereke mazara vanhu vakuru ndosaka titi tikatukwa tinoresponda, tikarohwa tinoresponda. Kereke yakazara vanhu vakuru, iwo umambo hwedenga huri hwevana vadiki. We need to be childlike. Inzwai akabatsira Naamani mwana muduku. Ende mukanoverenga futi paakazobuda muriver Jordan after ageza 7 times, inoti akabuda muviri wake wase mwana mucheche. Zvinorevei? Paakabuda ndo paakati ndokumbirawo dhaka. Handisati ndamboona mukristu angakumbire dhaka aona kuti pana Mwari. Hazvitendeki. Uchenjere kunzi musatanist. But sei achiti ndokumbira dhaka ndinenda rokuSiria nokuti ava mwana mudiki. Mwana mudiki ane zvaanotenda zvisina logic mukati. Paakabuda muriver Jordan, akabuda muviri wake wase mwana mucheche. We need to depict and carry a lifestyle yevana vadiki. But kereke ndosaka isina power nekuti yazara vanhu vakuru. Haidaidziri maprayer meetings. Nyamba kuti zvinhu zvifambe mukereke. It's all about prayer, a right relationship with God, also fasting, nekuziva shoko raMwari, nekuda hama dzedu sekuda kwatinozviita. Regai ndine ndinopedza ndichiti Naamani paakaenda kwaElisha, Elisha haana kubuda mumba, probably because kuIsraeri kune murayiro unoti hatisangane nevanhu vana maperembudzi. Pamwe ndicho chikonzero chokutanga chakaita kuti Elisha asabude mumba. Chimwe chikonzero chandinofunga kuti Elisha asabude ndechekuti he was already praying for Naaman. Saka Elisha anoramba kubuda nekuti ari kutonamata kudhara. But chechitatu ndo deeper revelation by the Holy Spirit. Remember kuti kune varume vaviri panguva idzi, Elijah naElisha. Ukatarira upenyu hwaElijah hunodepicta upenyu hwaJohn the Baptist anoherauda kuuya kwaKristu. Kureva kuti Elijah waiherauda kuuya kwaElisha. Elisha zvinotaura kuti he is now a type of Jesus. Zvazvinoreva kereke makanditeerera. Elijah ndiye John the Baptist, Elisha ndiye Kristu. Saka Elijah paanenge akuinda, Elisha unoti ndipewo double portion of your anointing. Hazvirevi kukara. Elisha aiziva kuti nhamo dzandakusara nadzo dziri mberi dzinoda kuzodza kunoshamisa. Iyo nyaya yekuzodza iyi ndo yashota mumakereke mazhinji. Kuzodza, vaparidzi tinofanira kuzodzwa, vashumiri tinofanira kuzodzwa. Ende kuzodza kunotora discipline yedevotional life naMwari. Anochemera kuzodzwa nekuti nhamo dziri mberi dzichada kuzodza kunoshamisa. He was depicting the life of Christ. Kana Elisha ari anomirira Kristu, chikonzero chechitatu chaakarambira kubuda ari kuti zvandiri kuparidzwa nemusikana anomirira New Testament, nguva ichakwana vana Naamani we yekuti mucharapwa nemunhu wamusingaone, mucharapwa nenzwi. Kristu achadzokera kudenga. Kana Kristu adzokera kudenga, mucharapwa nemunhu wamusingaona ari kudenga. Saka healing yedu in our days, in our generation, ticharapwa naKristu ari kudenga watisingaone namaphysical eyes edu. Saka Elisha anomirira Kristu wakaramba kubuda mumba depicting Christ. Ticharapwa naKristu watisingaone. Bible rova rati kuna Hebrews, ikoko kudenga kwaakaenda unonyengeterera isu vapenyu day and night asingazorori. Jesus is interceding for the church. The Holy Spirit is interceding for the church. Saka Elisha unoramba kubuda nekuti tinofanira kurapwa nemunhu watisingaoni, Kristu weNazareta. Anzarwo ndo paakati ndo mashuraya. Ndanga ndichifunga kuti achabuda obata-bata muviri wangu, otaura zita raMwari wake,
maperembudzi angobva apora paanobata pane chirwere. Naamani anobva atsamwa anoti dziya nzizi dzokwedu Abhana naFiripari hadzizi nani here kudarika River Jordan. Ndo nhamo ine vatadzi vanoprescribe maponeserwo avanoda. Yeti Mwari ana maponesero anoda kutiita. Anoda kutiponesa naRiver Jordan. But mutadzi ari kuprescribe rwizi rwake. Ndo saka vanhu vazhinji vachiuya kuchechi vasingaponeswi nekuti vanouya vakaprescribe nzira dzavanoda kuponeswa nadzo. Ende honai mutadzi kudada nenzizi dziri secular. Jordan is a sacred river. Kana rikarohwa nebhachi raElijah runoteerera. Kana vaprista vakatakura areka vakatsika netsoka dzavo mhenderekedzo dzerwizi Jordan rwakazara runokamukana pakati vaIsraeri vachifamba. Jordan rwizi runoteerera Mwari. Jordan is a sacred river. But mutadzi anonzi Naamani wakutovimba nemasecular rivers. Hakuzi kuvimba kuri kuitwa nevanhu musecularism in this modern world. Vanhu vakutotenda kuti vachaponeswa nescience. Vanhu vakutotenda kuti vachaponeswa netechnology. Zvinhu izvi zvakanaka zvakabva kuna Mwari kutibatsira kurarama upenyu huri nani. But technology ava Mwari wavazhinji. Science yava Mwari wavazhinji. Yetu zvinhu izvi hazvipikisani naMwari. Zvinoita aid us to know God further than what we are doing. Vanodada nezvinhu zviri secular. Vanodada namarivers avo. Kunyange vasvika pamunhu waMwari anobva aramba. Chimwe chikonzero chiri kuita kuti arambe kuburuka mungoro mucharioti kubva kuSiria kuenda kuIsrael is a long journey. Waisirwa mapiro, waisirwa machira kuti uwane comfort. Maronda anenge ati dzikamei uri mucharioti. Wasvika manje pane riponiso. Ane riponiso ari kuti buruka mungoro maune comfort. Ende paunoburuka maronda anomboshwinya anorwadza. Saka ari kuramba kuburuka nekuda kwechinhu chandinoti comfort in pain. Kune vanhu vashaya ruponeso nokuti vane comfort in pain. Anonyatsoziva kuti pain yandinayo inorwadza, but anoramba kusiyana nayo nekuti zvaari kuita zvine kamwe kaComfort. Chipfambi iComfort in pain. Unoona hako mari asi zvinouraya. Kudya mari ichibva kusvika kwambo uchirarama mahotera iComfort, but pain iripo ndeyekuti chikwambo chichada vana vako. Kune vanhu varamba kuponeswa nekuda kweComfort in pain. Chariot yanakidza Naamani. Maperembudzi anga adzikama nekuda kwemapiro aaisirwa mukati mechariot. Asvika pane riponiso unoramba kuburuka. Hatina here vanhu vazhinji vari kurarama upenyu hweComfort in pain. Une zvinhu zvauri kuita zvaunonyatsoziva kuti zvakaipa, but zviri kukupa kamwe kajoy. Kuti uzvisiye hazviiti nekuda kwekajoy kauri kuita, asi uchiziva kuti zviri kukuuraya. Hama wakanditeerera. Ndine shoko rimwe chete ndichipedzisa. Haana kudzwa zvinhu zvakawanda. Akanzi bath and you will be healed. Handi here shoko reNew Testament Church ratinoudza vatadzi kuti mune nzvimbo kuna Kristu. Ratinoti isusu kana tichiriparidza, repent and be pardoned. Handi here shoko riri nyore ndo zvaabvunzwa namaservants ake. Inga maudzwa chinhu chiduku wani. Kokuzoti dai maudzwa chinhu chikuru mangonzi gezai 7 times mupore. Komarambirei. Maudzwa chinhu chiduku, bath and be healed. Ndo shoko reNew Testament. Repent and be pardoned. Believe and be saved. Handi here chinhu chiduku chamuri kuudzwa. Komarambirei muri muComfort in pain. Munyatsozviziva. Zvamuri kuita izvi zviri kurwadza izvi. Kunyange muchiwana kamwe kaComfort pane zvamuri kuita. Kamwe kautsinyaka. Kunyange muchikaita munyatsoziva kuti kakaipa. Tine vanhu vane comfort in pain. But repent and be pardoned. Believe and be saved. Hama. Jesus is the river of life. And those who bathe in this river, they rejuvenate as little children. Pakabuda Naamani muJordan River, akabuda muviri wake wasinira semwana muduku. Mwana muduku ane potential. Mwana muduku anogona kuita chero. Kurava kuti kana tauya kuna Mwari taponeswa tava vadiki, tinotanga kuva nepotential yekuti zvatakakonewa mangwana tichazvigona. Gamuchira potential nekuponeswa kwako.
yekuita zvinhu zvikuru panyika uchiri mupenyu. Jesus is the river of life. And those who bathe in this river, they rejuvenate as little children. Vanhu vachiti wapera, but paunogamuchira Jesus achina muponesi, unotanga kuva muduku. Uchagona zvinhu zvawakatadza makore akawanda. Uchazvigona nemakore mashoma. Uchazvigona nemazuva mashoma. But chava kudiwa, pinda mu New Testament church. Church ye grace and faith. Inotenda kuti with God all things are possible. Isingafambi nemurayiro. Church ye vana vadiki vane umambo hwakavamirira. Wevana vadiki vakaita sei vava. Mwari wokudenga, Mwari worugare atibatsira tikomborere. Apo tinoramba tichizvibvunza kuti kutenda kwedu kuripi, nekuti takakategorize Mwari. Tikati zvaanozvigona izvi haazvigoni. Nyamba zvatakatadza zvakarambira isu, hazvina kurambira Mwari. Tinamata. Ichokwadi kuti paiuya storm, zvikuru zuva riya ramakanga makarara muigwa, vadzidzi vakati, Ishe, hamuna hanya here toparara. Makasumuka mukati kugungwa nyarara newe mhepo dzikama. Vakavhunduka kuti ndiani uyu anoteererwa negungwa nemhepo. Asi imi chamakapindura kwavari makati, ndichagara nemi kusvika rini, kutenda kwenyu kuripi. Even when you walked on top of the waters, when they were afraid, vachiona imi sedzimudzangara, makati mapinda muigwa. Ndinofara nekuti kuna Mark chapter 6 hamuna kuti kumhepo nyarara negungwa dzikama. Asi Bhaibheri rinoti pamakapinda muigwa, mhepo yakanyarara yoga negungwa rikadzikama roga. Nyamba zvaingoreva kuti imi mukapinda mumunhu, nekuti ndini bhoti yamunofanira kupinda. Mastorms angu ese anodzikama nekunyarara nekuti mapinda mandiri. Vavhunduka nazvo, munotaura zvekwavari muchiti, nhai hama dzangu, ndichagara nemi kusvika rini, kutenda kwenyu kuripi. Baba, ndo mubvunzo wamuri kubvunza kereke yanhasi. Kutenda kwedu kuripi. Mutibatsire kutiregerera pachitadzo chekuti takategorize imi Mwari. Tikati izvi munozvigona, izvi hamuzvigoni. Nyamba mwanakomana wenyu akasiya atidzidzisa akati, kuna baba vangu, all things are possible. Kune vanotenda avo, ngavaporeswe panhoo dzavo idzi dzavakaudzwa nenyika kuti hazvirapiki. Varapwe, vaporeswe. Muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Tanamata nekutenda. Amen.